Mangwanani vana vaMwari, toda kutenda Mwari nokuti tendera kuuya pamangwanani ano tiri vapenyu kuti tiuye kuzodzidza pamusoro peshoko ravo uyezve nokutaura navo. Tiri kuenda mberi nesubject yedu yeprayer. Nhasi toda kutarira top secrets of kingdom prayer. The top secrets of kingdom prayer ndo zvatoda kutarira pamangwanani anaya. Timbovona kutiko zvii zvatinofanirwa kuziva pamusoro pemunamato. Bhuku rinonzi Raw Testimonies volume 2 page 202, Ellen White anoti iye, those who profess the truth for the last days above every other class of professed Christian should imitate the great exemplar in prayer. Zvikaina Ellen White, avo vanozviti ndivo vane chokwadi chemazuva ano ekupedzisira kudarika vamwe vese, vanofanirwa kutevedzera muenzaniso wedu mukuru pakunamata. Ende waari kuti great exemplar ari kureva Jesu. Handiti makateerera ka? Waari kuti great exemplar ari kureva ani? Ari kureva Jesu. Saka ari kuti iko imimi ma-Seventh Day Adventist ndimi munozviti mune chokwadi chamazuva ano. Handiti tisu tinodaro? Tisu tinotiko tisu Remnant Church tisu tine chokwadi kudarika vamwe vese, zvokuti isu tisu tofanirwa kuvavudza nekuvadzidzisa chokwadi. Saka Ellen White ari kutiko haizi nauye kungovadzidzisa chete nekuvavudza chokwadi, but munofanirwa kutevedzera muenzaniso wenyu mukuru pakunamata. Saka muenzaniso wedu mukuru uyu ndiJesu. Handiti makateerera ka? Ndiye muenzaniso wedu mukuru. Saka kune zvidzidzo zvakawanda zvatinodzidza kubva kuna Jesu muupenyu hwake pamusoro pekunamata. Toda kutiko nhasi titarire zvatinodzidza mugadheni reGetsemani, Matthew chapter 26 verse 36 to 46. Zvino Jesu wakasvika navo panzvimbo inonzi Getsemani. Akati kuvadzidzi, garai pano, ini ndichaenda kunonyengetera uko. Akatora Petro navanakomana vaZebhedhi vaviri, akatanga kuva neshungu nokudumbirwa. Akati kwavari, mweya wangu une shungu kwazvo kusvikira pakufa. Garai pano murinde neni. Akapfuurira mberi shomanene, akawira pasi nechiso chake, akanyengetera achiti, Baba vangu, kana zvibvira mukombe uyu ngaupfuure kwandiri. Kunyange zvakadaro, kurege kuva kuda kwangu asi kuda kwenyu. Akaenda kuvadzidzi akawana vavata, akati kuna Petro, makanga musingagoni seiko kurinda neni nguva imwe chete? Rindai munyengetere kuti murege kupinda mukuidzwa. Mweya unoda hawo asi nyama haine simba. Akaenda zvero chipiri akanyengetera achiti, Baba vangu, kana mukombe uyu usingagoni kupfuura ndisingaumi, kuda kwenyu ngakuitwe. Akaendazve akavawana vavata, nokuti meso avo akanga abatwa nehope. Akavasiyazve akanonyengetera rwechitatu achitaurazve mashoko iwawo. Zvino akaenda kuvadzidzi akati kwavari, chivatai henyu muzorore, tarirai nguva yasvika, Mwanakomana woMunhu oiswa mumaoko avatadzi. Simukai tiende, tarirai, wondiisa kwavari ava pedyo. Ndo chitsauko chatoda kutarira. Mune zvidzidzo zvakawanda pamusoro pemunamato zvatinodzidza kubva kuna Jesu, zviri mukati memavhesi ataverenga, zvekuti iko potse mazuva asara angangopera takatarira mavhesi iwawawa. Ati mune zvidzidzo zvikuru zvirimo pamusoro pekunamata. Bhaibheri riri kutaura pamusoro paJesu musoro mekupedza kudya chirayiro navadzidzi vake, vanobva voenda muGetsemani. Varimo muGetsemani imomo
Jesu anotora Petro naJohn naJames ndokubva atiko, ndobva asiya vamwe vari nankire vari 9, ndokubva atora vatatu vari 8, sorry, because Judas Iscariot anga aenda vari 8, ndobva atora vamwe, ndobva atora vatatu ndokubva aenda navo, ndobva asvika akati kwavari, sarai panapa munyengetere. Iye ndobva afamba kwai akaenda chinhambwe, ndobva asvika akawira pasi nechiso chake akati, baba vangu, kana zvichibvira mukombe uyu ngaudini, ngaupfuure, asi kana zvisingaiti kuti upfuure ndisina kuumwa, kuda kwenyu ngakuitwe. Ndokubva Jesu adzokera kuvadzidzi akawana vadzidzi vavata, ndobva ati, navakomana, makoniwa kungorinda neni nguva pfupi here? Rindai kuti munyengetere kuti murege kupinda mumiedzo. Zvikanzi iko, ndobva iye Jesu atiko, ndozviziva kuti mwoyo unoda asi nyama haina chinyi, asi nyama haina simba. Ndokubva Jesu adzokera futi akanonamata munamato mumwe chete iwoyo, akadzoka akawana vakomana vavata, ndobva adzokera akanonamata futi semupureya, ndokubva adzoka akawana vakomana vadini zvavo vavata, ndobva ati, vakomana, chimukai, nekuti wondiisa kwavari wave chinyi, wave pedyo. Ndozvataverenga. Saka kune zvidzidzo zvatingawana zvinotibatsira pamusoro pekunamata. Top secret number 1 ndeyekuti iko prayer is the raw material for every great achievement. Prayer is the raw material for every what? Great achievement. Handi muri kuona kuti iko Jesu asati aenda kunorovegwa paKalvari, anotanga aenda muGetsemani. Handi makateerera? Ya, asati aenda kunorovegwa paKalvari, anotanga aenda muGetsemani. Greatest achievement yeupenyu hwaJesu panyika panapa hakuzi kumutsa vakafa kwaakaita, hakuzi kuonesa mapofu, hakuzi kunzwisa matsi, hakuzi kurapa vanogwara, nokuti dai zvinhu zvese izvozvo akauya akazviita, akadzokera asina kufa paKalvari, angadai asina zvaakavinga. Makateerera? Nokuti chaakavinga panyika panapa, Jesu wakauya kuti azofa pamuchinjikwa. Saka greatest achievement yeupenyu hwaJesu, it was his death on the cross. Ari muzvibata guys. So saka before he could achieve that victory on the cross, he had to pass through the Gethsemane experience. Saka Gethsemane experience ndo yakakonzeresa kubudirira paKalvari. Andi muri kuzviwa guys. Ya, hakuna Kalvari inobudirira pasina Gethsemane. Ndo pfungwa yatiri kupiwa panapa. So prayer is the raw material for every great achievement. Hakuna munhu achaita zvinhu zvikuru panyika pano when he or she neglects prayer. Hakuna. Tarirai upenyu hwavanhu. Nemhaka yei vanhu tisingagoni kuachivha zvinhu zvikuru? It is because we lack this exercise of prayer. We lack this exercise of prayer. Saka kunamata ndo kunokonzeresa kubudirira. Pasina kunamata hakuna kana munhu achabudirira. Hazvinei unouya kuchechi, but if you are not a prayer warrior, you will never conquer. You will never. That's the reason of the weakness of the church. Vanhu vekuchechi kwedu zvimwe zvinhu zvese vanoita, but kunamata, this church does not pray. Munoziva here kuti vamwe vanogona kutopedza vhiki rose asina kumbonamata, because paanouya kuchechi kunosvika koshagwa munhu 1 anonamata akatimiririra tose, iye pachake chaiko kunamata, so it never prayed. Vhiki rinopera asina kumbonamata. That's why our church is weak. Chikonzero ndechekuti ko Gethsemane experience ishoma kwatiri, yet haugoni kunotakura
mutorowo paKalvari usina kumbopfuura nemugadheni regetsimani. Saka gadheni regetsimani rine connection nekukunda paKalvari. Saka prayer ndio raw material for every greater change. Moziva here kuti iko vahedheni chaivo vanoziva secret iyi kuti munamato une power, but varidzi vemunamato vacho vakapiwa munamato wacho havazivi kuti iko munamato une chinyi, une power. Handi munoda mukanoverenga Daniel chapter 6 inoti iko vakomana vakasotewa nekupromotwa kwaDaniel, because Daniel akanga ari first president patop 3 mapresidents enhangire emunyika yeMedo Persia. Mambo akanga akaisa vanhu 120 mapresidents, handitika ndobva aisa vana Daniel iri executive vari vatatu, then iye Daniel akanga ari number 1 pavatatu ava. Vamwe ava vatogwa ava ndobva vagumbuka vakati muranda uyu mutogwa uyu unouya sei kuotitonga kunyika yedu, ndobva vati kutoda kumutsvakira mhosva, but vakaziva chinhu wani vakati iko Daniel hapana pamwe paunomuwana, and secret yekubudirira kwaDaniel iri paprayer. Saka ngatibhanei munamato for a month. Kana tikabhana munamato Daniel akasanamata anodonha, because the secret yake iri paprayer. Ndokubva vakomana vabhana chinyi, vabhana munamato, but Daniel achiziva simba riri mumunamato. Bhaibheri rinoti iko haana kumira kudini kunamata. No matter zvavakaita, Daniel remained a prayer man until anoisiwa mugomba reshumba, because of the prayer. Nemaprayers aakaita akadzivira miromo yeshumba. Arimo mugomba reshumba, nothing happened to him nemhaka because Daniel was a prayer man. Andozvibatakaizvo mumwe musatanist achipa confession anotiko vakanga vane musangano kuSouth Africa kunyanza zvikaisaka vatanga musangano wavo, makristu akanga aine all night prayer somewhere. Zvika the moment yavakatanga kunamata kukingdom kwaSatani kwakatanga kusheka, and there was disorder until vakarega musangano wavo vakanouitira kumwe kusina makristu. Prayer dziri kuitwa kumachechi, ivo vakomana vakaungana uko vachirongana zvavo zvavanorangana uko. Minamato payakatanga kunamatiwa usiku vakabva vadisturbewa neprayer, and vakatobva munyika iyoyo vakaenda kunoitira musangano iwoyo somewhere kwakusina all night prayer. Prayer ndochoga chombo chinogona kuparalyze Satan, but how much less we pray, how much less we pray. Hani munoona kuti kana mukateverera even ihwo upenyu hwaJesu, upenyu hwake hwose hwakanga hwakakomberedzwa nemunamato. Jesu akanga asingaiti chinhu asina kunamata, akanga asingadzingi mweya yesvina asina kunamata, akanga asingaparidzi asina kunamata. Haana chaaita muupenyu hwake asina kunamata nemhaka because wakanga achiziva kuti simba riri available kwaari only through prayer. And Christ did whatever he did panyika panapa, not because he was God, but because he was a man of prayer. Ane muri kuzviwa kaizvo? Jesu akaita zvaakaita panyika pano kwete nokuti akanga ari Mwari, no. Wakaita zvaakaita panyika pano nokuti akanga ari munhu wemunamato, because panyika panapa he operated 100% as a man. Zvese zvaunoona achinzi Jesu akadai, the secret yakanga iri kuprayer, because he could not do anything without praying. Ngatimbotarirei upenyu hwake mbichana. Matthew chapter 4 verse 1 and 2. Zvino Jesu wakatungamirirwa nomweya kurenje kuzoiswa naDhiabhurosi, kuzoidzwa naDhiabhurosi. Zvino Jesu wakatungamirirwa nomweya kurenje kuzoidzwa naDhiabhurosi. Wakati azvinyima zvokudya mazuva makumi right, akabva Oziya. Kuri kutaura pamusoro paJesu achitanga ministry yake. Iwai matangiro akaita, you went into the wilderness to fast and pray for 40 days. Before he could start ministry,
he fasted 40 days and 40 nights. Nemhaka yei wakanga achiziva kuti iko pasina prayer haagoni kuva effective muministry. Ende paakaenda kurenje 40 days ariko achinyengetera akatsanya. Bhaibheri kuna Luke chapter 4 verse ya 14 rinoti iko wakadzoka musimba raMwari mweya mutsvene. Zvikaiko ndokubva first sermon mukurumbira wake ndobva wazara. Mukaverenga verse ya 31 to 37 achipinda musinagogi musi wesabata rokutanga achibva kugomo, achingosvika achisumuka asina zvaambotaura, mweya yesvina yakanga irimo ndobva yatanga kuchema ikatanga kuti iko taita sei, tine mhosva yei nemwe mauya here kotiparadza nguva isina kukwana. Jesu akati get out one time. Jesu akanga asingaspendi even 3 minutes nedhimoni, never. Nemhaka ye because he had invested his time in prayer. Saka he could not spend time neproblem. Pane makatera. So if you spend time with God, you will not spend too much time with the problem. Pane mazviwa kaizvi. Chii chinoita kuti iko tigare nguva namatambudziko? It is because of only one reason. We don't spend much time with God. Therefore problems dzinouya so dzogara kuita kutofunya chisero pamba pako. Nemhaka yei? Because you are not a man of prayer, you are not a woman of prayer. So when we spend time in prayer naMwari zvakakwana chaizvo, you will never spend time nema problems. So that's Christ's life. Achitanga ministry wakaitanga ne 40 days and 40 nights of prayer. Luke chapter 9 verse 16. Ipapo akatora zvingwa zvishanu nehove mbiri. Ipapo akatora zvingwa zvishanu nehove mbiri. Akatarira kudenga akavonga. Akatarira kudenga akavonga. Akazvimedura ndokubva apa vadzidzisi kuti ape vanhu. Musi waakafidha 5,000 zvikanziko pa2 hove nezvingwa zvishanu. Jesu akazvitora ndokubva atarira kudenga ndokubva avonga ndokubva azomedura akapa vanhu. 2 hove mbiri nezvingwa nemasikonzi mashanu zvikafidha varume 5,000 vakadzi navana vasingaverengwi. Nemhaka yei? Because Jesus had prayed to God. Akatanga avonga ndokubva azomedura. Problem unoziva kuti yatinayo iko zvine mazano ndeichi ndeyekuti ko tinotanga kumedura tozovonga. But Jesu akatanga avonga ndokuzodini? Ndokuzomedura. Isu tinotanga tamedura tozodini manje? Tozovonga. That's our problem. Angava mukomana angava musikana anotanga atonyengwa. Oda ouya kuna Mwari oti ko Mwari komborawo relationship yangu. Yeti pamwe Mwari kwaari haisi relationship. Ndiana akati relationship. Wakamedura usati wavonga. Unofanirwa kutanga wavonga wozodini? Wozomedura. Ndo zvakaitika pana. So ndo zvatikona. Handi tinotarira futi tione Luke nangire John chapter 11 verse 42 na 43 kumutswa kwa Lazarus. Chii chakaitika paakasvika paguva? 42. Asi ndakanga ndichiziva kuti munosindinzwa nguva dzose. Zvikanziko na Jesu asvika panangire paipa ya Lazarus vamuratidza kwaakanga avigwa 4 days. Lazarus avigwa. Jesu ndobva asvika akatiko baba ndobva ati kuvanhu bvisai dombo. Zvikanzi akutonhuhwa because tave ne 4 days takamuviga. Jesu akati okay, don't worry, bvisai dombo. Ndobva vabvisa dombo. Vabvisa dombo Jesu ndobva ati baba ndoda kukutendai kuti munondinzwa. Ani muri kuzviwakashi. Ndoda kukutendai kuti mandidini? Mandinzwa. Kureva kuti he had prayed before paakaenda kunomutsa Lazarus. Boza ndoda kukutendai kuti mandidini? Mandinzwa. Kureva kuti akanga adini? Anamata. Ndobva adini? Asi ndakazvireva nokuda kwavazhinji vakanditaura. Iko zvino panapa zvindakutaura nekuda kwekuti iko pane mhomho yakati dini? Yakatikomberedza. Handei? Kuti vatende kuti makandituma. 43. Wakati areva izvozvo akadanidzira nenzwi guru akati Lazaro buda. Lazarus haana kumutsiwa Jesu asati ataura nababa vake. Wakatanga ataura nani? Nababa vake kuti Lazarus agone kumuka. Kune zvinhu zvakawanda zvakafa muupenyu hwedu zvinodiwa kuti titaure naMwari tisati tataura nezvakafa. Ani makatera? Inzwai ndikudze, zvese zvakafa hazvigoni kukunzwa
kusvikira iwe watanga wanzwikwa nababa vako. Kana ukanzwikwa nababa vako, zvakafa muupenyu zvinokunzwa. That's the secret. That's the secret. So Jesu haana chaakanga achiita asina kutanga anamata. Luke chapter 6 verse ya 12. Kuna ngotevera upenyu hwake muone kuti prayer ndio pakavata nyaya yacho. Namazuva iwawo wakabudira kugomo kunonyengetera, akapedza usiku hwose achinyengetera kuna Mwari, all night prayer. Apedza izvozvo chii chaakaita? Verse ya 13. Zvino kwakati kwaedza akadana hadzidzi vake, akasanangura kwavari vane 12 vaakatumidza zita rokuti vaapostoli. Apedza izvozvo apedza all night prayer achinamata, kusena achiburuka mugomo, akabva asarudza 12 disciples. Saka before he could choose the 12 disciples, he had to pray first. Ana mazvibata kachi? Yeah, that's why vakomana vaya vakanga vane punch. Why? Because they were a result of prayer. Havazi vanhu vakashagwa nekuti vane zvimwe zvavakanga vanazvo sezvataakuita mazuva ano. Tinotarira kuti ane mota here, tinotarira kuti iko ane mba here, tinotarira kuti anoshanda here. But Christ waitanga anamata, zvaaoneswa mugomo kuti iko ndo vakomana vanogona kusara vachibata basa ava. Ndobva atevera akasvika achinunga ivavo vari 12. Ndobva vaisa pabasa, ndobva vatumidza zita kuti vachinyi? Vaapostoli. If Christ could spend a whole night achinamata, what more should we? Church. Kana Kristu achipedza usiku hwose achinamata, kokuzoti isu. Kokuzoti isu. Kokuzoti isu. So Jesu haana chaakanga achigona kuita asati anamata. Nemakai, because Jesu akanga aziva secret iyi yokuti ari ega somunhu haana chaanogona kuita. John 5 verse ya 30. Handigoni kuita chinhu ndoga. Exactly. Handigoni kuita chinhu ndiri chinyi? Ndiri ndokunoza kuti Jesu he was clear about himself. Kuti iko ndauya panyika panapaka, ndauya as a man. Handitika, even though I am God, but nokuti ndikuda kusiyira vanhu example, handigoni kuoperata saMwari. Ani makateraka. Nokuti ndikaoperata saMwari handigoni kuvasira example because ivo havazi vana Mwari. Saka ndofanirwa kuoperata totally as a man. So akabva aziva kuti as a man handigoni kuita chinhu ndiri ndoga. That's why he had total dependence on the Father. Ndosaka akanga achinamata. Problem yatinayo isu ndeyekuti iko we think tine zvimwe zvatinogona kuita Mwari asipo. That's why we don't invite him. If we were clear about ourselves kuti iko hatina chatinogona kubudisa Mwari asipo, we could never do anything without first praying. John 15 verse 5. Isitine zvatinogona kuita herezvo. Ini ndiri muzambiringa, imi muri matavi. Unogara mandiri neni maari, ndiye unobereka zvibereko zvakawanda. Nokuti kunze kwangu hamugoni kuita chinhu. Let us be clear, church. Kunze kwake hatigoni kuita chinyi? Hatigoni kuita chinhu. Kunze kwake hatigoni kuita chinhu. Ukazvihwisisa izvozvo izvo, you will not start a thing before you pray. Mazviwa? Haufi wakavamba chinhu usina kudini? Usina kunamata, because you know kuti pasina iye hapana issue. Hapana issue. So Jesu akanga asingaiti chinhu asina kunamata. Even zuva rake chairo akanga asingangoti vhara vasho otomuka ototanga kuita chinhu. No. He could spend time in prayer before he could start the day. Mark 1:35. Mangwanani kuchine rima. Wakamuka akabuda akaenda kunzvimbo murenje akandonyengeterapo. Kana kuchinzi mangwanani kuchine rima, zuva rekwaIsraeri rinotanga around kuma half 5, half 4. Ndipo vanenge vachiti kwaedza half 4. But Bible riri kuti mangwanani far before day. Akamuka akaenda kunzvimbo iyi. Kureva kuti Jesu probably akamuka around kuma 3. Anidika akaenda murenje kunonamata before he could start his day. Akanga asingatangi zuva without spending much time in prayer. Ene mukuona here mimi kuti iko even panankira ipapapa akanga akaneta because paakunzi akamuka kusena achinyengetera manheru acho
akanga anonoka kuvata, akanga avirigwa nezuva achidzinga mweya yesvina achiparidza. Ngativerengei tione verse 32 to 34 yaMark chapter 1 iyoyo. madekwana zuva ravira, vakaisa kwaari vose vakanga vachirwadziwa, vese vakanga vachigwadziwa navakanga vabatwa nemweya yakaipa. Guta rose rakanga ravungana pamukova. You see, guta rose rakavungana pamukova. Akaporesa vazhinji vakanga vachirwadziwa, akaporesa vazhinji vakanga vachigwadziwa namarudzi ehosha, namarudzi ose ehosha, akabudisa mweya yakaipa mizhinji, akabudisa mweya yakaipa asi mizhinji, wakanga asingatenderi mweya yakaipa kuti itaure nokuti yakanga ichimuziva kuti ndiani. So ndo zvakanga zvaitika the previous days. He had slept late. Vanhu vachiuya navagwere vavo achivaporesa, achidzinga mweya yesvina, zvese achiita, ndobva avata late. But kuvata late hakuna kumukonesa kumuka early kuinda kunonamata. But vamwe vakangota sokuti vavata vakaneta kuseni havamuki. Nemhaka yei? Nokuti havazivi kuti sosi resimba iprayer. Saka kana ukati iko ndakaneta handimuki kunonamata, iro iko kuriko kwaunowana simba, then day rako waritanga wrong. Unotongotanga wakatoneta wese. Handiti zvakafanana kuti iko mota ikati iko ndakupera fuel, ndokupera simba nditika, saka handidi kuinda pafilling station. Munofunga kuti ichafamba gwende gwairira kufamba? Pandio zvatinoita vazhinji, tonoti ndakaneta. Waneta hauchaindi kunonamata, ndakavata late. Wavata late. So end result ndeyekuti iko hakuna chinobuda. Kuneta kwaJesu hakuna kumukonesa kunamata. Munoziva kuti ife nyango pataverenga paGetsemani ipo paya achiendako, bhaibheri rinoti iko wakanga akadumbigwa. Hane mawa achitaura pavhesi 37 kuti mwoyo wangu une shungu kwazvo kusvika parofu. Ellen White muna Desire of Ages page 686 anoti iko akati vachipinda muGetsemani vakufamba vangopedza kudya chirayiro. Paakapedza kudya chirayiro, zvivi zvenyika yose zvakabva zvaiswa pamusoro pake, nokuti akanga apinda musungano nevakomana ava. Handitika ndobva atanga kufemera mudenga, kwai kuita somunhu akatsikirigwa nesimbi inorema. Zvikaidai vadzidzi vake vasina kumubetsera, angadai akadonha kaviri. Saka vachienda kuGetsemani, so akaendako achidzadzarika, nokuti zvivi zvenyika yose zvakanga zvava pamusoro pake. Zvakanga zviri pamusoro pake as a heavy blow. Akaenda achidzadzarika, so vadzidzi vake vakamutsigira kaviri, kwai otherwise he could have fallen into the ground. But still nekuneta ikoko akasvika akanamata. Haana kuti ndaneta, but akasvika achidini, achinamata. Vakomana vacho vakanga vakatomutsigira vadzidzi vacho, ivo vakasvika vakavata. Iye akanga achitsigigwa akasvika akanamata. Why? There is something that Christ knew about prayer that the disciples did not know. Secret yekubudirira is prayer. Ende muri kuona kuti iko Jesu paari kunzi akamuka kuseni akaenda kunonamata, he was at the climax of success. But kubudirira hakuna kumukonesa kudini kunamata. Nemhaka nokuti waiziva kuti iko prayer is the source of success. And kana iri your source of success, it should be the basis of success. But era yemazuva ano ndeyekuti munhu akabudirira akuneglecta prayer, akufunga kuti iko zvaita, akufunga kuti zvadini zvaita. Akanga asina mwana akanamata akapuhwa mwana, angopuhwa mwana hachina basa nazvezvo. Prayer haichina chini, hachina basa. Akanga ane basa, asina basa akanamata akapiwa basa, haazivi kuti achengete basa iroro, he must be much in prayer. Hachina basa nazvo. Akanga asina mukadzi, akangoroogwa chete, zvese zvokushingaira Mwari zvapera, hachanamati. Anofunga kuti iko ndave bho because ndakawana, kana ndava bho because ndakaroogwa. Usingazivi kuti you must pray much in your season of success. Ngatimbotora tione muexample yana Joshua. Joshua chapter 5 verse 13 and 14. Verse 13. Zvino Joshua akati ari Jeriko, akasimudza meso ake, akatarira akaona murume amire
pakatarisana naye akabata munondo wake wakavhomora muruoko rwake, wakavhomogwa muruoko kwake. Joshua akaenda kwaari akati kwaari, uri umwe wedu here? umwe wedu here Kati uri kana kuti vavengi vavengi vedu? 14. Iye akati kwete, asi ndauya ini mukuru wehondo yaJehovha. Ipapo Joshua akawira pasi nechiso chake akanamata kwaari akati kwaari, Ishe wangu, unoreveiko kumuranda wake? You see, this is Joshua vachinda kunogwa neJericho. Handitika Joshua akamuka kuseni akaenda kunonamata, ndo zvakaitikapo. Ariko ikoko achinamata ndo paakaona Jesu asati auya kozvagwa naMaria achiri kunzi Mikaeri. Handitika akabata munondo akavhomogwa. Ndobva Joshua asimuka akanangako akasvika akamubvunza akati uri umwe wedu here? Kati uri vavengi vedu. Ndobva Jesu ati kwete, semukuru wehondo dzekudenga ndadini, ndauya. Zvikaimuranda mushe wangu unoreveiko kumuranda wako? Saka Joshua before aida kunogwa neJericho, teererai munzwe, akaenda kunonamata. Makateerera? Ndokunosangana naJesu, ndobva apuwa maorder ekuti Jericho rinokundwa sei. Makateerera? Ndokubva chapter 6 iyi chapter 5 kaenda kupera kwayoko. Chapter 6 ndobva vakomana vaenda vakanoputsa masvingo eJericho. Vakamaputsa sei nestrategy isina musoro, zvikanziko chingotendererai kanomwe, tenderera so masvingo eJericho so, tenderera so, vakakunda. Hani makateerera? Chapter 7 Israel ndobva yaenda kunogwa neAi diki kuJericho, ndobva Israel yakundwa neAi. Nemhaka yei? Ellen White opindura oti iko Patriarchs and Prophets page 493, zvikai the great victory that God had gained for them made the Israelites self-confident. They failed to realize that divine help alone could give them success. Even Joshua laid his plans for the conquest of Ai without seeking counsel from God. That's his problem. That's his problem. Havana kuziva kuti iko pa chapter 6 Jericho vaikunda nokuti Mwari anga avabatsira, nokuti Mwari ndiye akavapa mastrategy. Handitika? Chapter 7 vobva vanhu vati iko aiwa ngatumei vashori vainde kunoshora. Ndobva vashori vainda vakanoshora zvikanzi Jericho aikanzvimbo kaguta kadiki. Handitika? Tongoda varume 3000 chete kuti vainde kunogwa, vamwe vese ngatizororei. Ndobva varume vaiva 3000 vainda kunogwa vakasvika vakakundwa neAi. Zvikai chikonzero ndechei? Zvikaita Ellen White, they laid their plans without receiving counsel from God. Nokuti vakafunga kuti ivo vave nemaplani ani, ave nemaplani avo, takakunda nezuro, saka kana takambokunda Jericho hombe tinogona kukunda Ai. That's the problem yatinoita. Success yepamwe apa inotivhiringidza. Iwai ndikudzei, we need prayer no matter what. Hazvina izuro wakambokunda, chauri kugwa nacho chimwe chacho chidiki pane chawakakunda nezuro, unoda prayer nekansel kubva kuna Mwari. Nokuti chacho chakukundisa apa, it was God who had given them victory. So they needed his power. But vakomana vakaenda vakationogwa neAi. Why ndikudze church? We are weak. We need his strength to achieve anything. Maziwa. Human, they are weak. We need his what? His power to achieve anything. And that power is only available through prayer. That is it. Munyika munomu mune 7 world wonders. Zvinhu 7 zvinoshamisa. Chimwe chechi-8 chinoshamisa chitsva chakavonekwa mazuva ano ndechekuti iko Christians pray less. Maziwa. Kune 7 world wonders. Handitika zvinana Victoria Falls ndakwazo kuti iko zvina ichipo, but yanga iripo ana Victoria Falls, handitika ana Hanging Gardens of Babylon, vana Niagara Falls ekunangira ekuAmerica. But church 8 chinoshamisa church 8 ndechekuti iwewe hauna mati. That's an 8th world wonder. So the church is the 8th world wonder because she prays less. She prays less. So the praying man is the right preaching man. Every sermon begins on your knees. Majua. Yeah. So never talk to people about God before you talk to God about them.
You can never have power with men for God unless you have power with God for men. Haugoni kuva nesimba navanhu nokuda kwaMwari usina kutanga wave nesimba naMwari nokuda kwavanhu. Saka talk to God about your congregation before you talk to your congregation about God. So the right preaching man is the praying man. Never church attempt anything without prayer. Failure is certain. Munoziva here kuti every failure is a prayer failure. Every failure is what? Is a prayer failure. So there is a power in prayer. So the power to overcome on the cross was gained in Gethsemane. Luke 22 verse 43. Ndo Jesu ndo paakawana simba rekukunda muGethsemane. Ipapo mutumwa akaonekwa akauya wakabva kudenga ndobva amusimbisa Jesu. Mutumwa akaonekwa naye ari muGethsemane. Handitika ndobva uya akamudini akamusimbisa. Iwai muwe mapindiro akaita muGethsemane. Matthew 26 verse 37 akapinda sei? Akatora Petro navanakomana vaZebhedhi vaviri akatanga kuva neshungu nekudumbira. He was sorrowful and heavy. Ndo mapindiro akaita muGethsemane. Handitika but iwai kuti mushure meprayer akabuda sei? Verse 46 simukai tiende ndiyo wondisa kwavari ava pedyo. Ndozvaakaita achipinda akaremegwa. Handitika ari sorrowful and heavy achida kutodona, but after prayer anoti kwakomana chimukai, I am ready to brace anything that is coming. Vada kundipandukira vadini vasvika, chimukai tiende. Where has he gained the confidence and the power? He has gained it in what? In prayer. He was braced for anything. Vanotsanangura vanotiko he who bore low could stand up to anything. Ani nani anogona kupfugama, anogona kumirisana ne anything. Saka prayer, church, is the secret of power and the secret of success. Without prayer, you can never be successful. Yeah. Billy Sunday, the greatest evangelist of America, anotiko, if you are a stranger to prayer, you will be a stranger to power. Kana uri muenzi wemunamato, uri mweni wemunamato, uri mwenzi wesimba. Nokuti simba rose raMwari akariviga muprayer. So never neglect prayer. Be a praying man, be a praying woman if things are to work. In this kingdom, you need prayer to function. Inzwai munze kuti munhu asinganamati stereka anonamata kangani pazuva. Mapisa rema 55 verse 17. Madekwana namangwanani namasikati ndichachema ndichiurura iye uchanzwa inzwi rangu. Munhu asinganamati stereki mazviwaka anonamata katatu pazuva. Ndiye anonzi anamati 3 what times a day. Madekwana namangwanani namasikati ndichachema kwamuri. NdiDavid. Ndiyo munhu anonzi asingadini uno, the least praying man ndiye anonamata ka 3 pazuva. Kwanonamata stereka anonamata sei? Mapisa rema 119 verse 164. Ndinokurumbidzai kanomwe pazuva nokuda kwezvakarurama zvamakatonga. Ndokurumbidzai kangani? Kanomwe pazuva. Uyo ndiye anonamata. Uyo asinganamati stereki 3 times. And yet manje church manje inogona kunamata ka 1. Vamwe vacho vanonamata munamato wesadza chete. God did the food set before us. We thank you in Jesus' name. Amen. Shapera. You see. So Jesu akanga achitanga zuva nemunamato. Handiti asi wakaisha. Akanga achiripedza futi nei nemunamato. Matthew chapter 14 verse 23. Zvino wakati aendisa vazhinji akakwira mugomo ari oga kunodini? Kunonyengetera. Ava madekwani akanga aripo ari oga. That is it. Kuseni aitanga zuva nemunamato. Handitika apedza odhisimisa vanhu iye oenda kugomo kunonamata. Airivhara nechinyi? Nemunamato. Philip Brooks unotiko, let prayer be the key in the morning and the boat at night. Ngaive key inovhura zuva rako, uyezve ngachive chihuri chinoripfika. Prayer. What? Prayer. Ani mazvo wakaisha.
So Martin Luther unoti iye, our chief labor, our chief want is prayer. We can do much with our prayers than with our labors. Zvatinoda stereki munamato. Handitika tinogona kuita zvikuru neminamato yedu kudarika nekushanda kwedu. And that's true. That's what? That's true. So, do you have your knees? Kana une mabvi, fear not. Maziwa? Use your knees. Hauna kumapiwa kuti ukorobe. Wakamapiwa kuti unamati. Mabvi ayo ngaasvibe. Kwete nekukoroba, but nekunamata. Aite sembudzi. Nemhaka yekudini? Yekunamata. Matrauzi vakomana ngaasvuke mumabvi umu. Kwete trauzi rinotanga kudambuka kunangire kwokugara uko. Ngaritange kudambuka pamabvi toziva kuti this is a man of prayer. Kuona kuti uzikama kuti munhu wokugara chete. Prayer. So if you have your knees, please fear nothing. Fear nothing. Secret number 2, Matthew 26 verse 39. 39. Akapfuura mberi zvishomanene. Jesu akapfuura mberi zvishomanene, akawira pasi nechiso chake, akanyengetera achiti, Baba vangu, kana zvichibvira, murume uyu ngaapfuure kwandiri. Right, Jesu atora vadzidzi vake, teererai ndoda muone secret yacho. Atora vadzidzi vake, handitika, ndokubva aenda navo. Isi tiri kufunga kuti ari kuenda kunonamata navo vari 4. But asvika akabva ati mimisarai pano. Iye ndobva aenda mberi, akanodini, akanonyengetera. What's the secret? The secret of prayer is a secret prayer. The secret number 2. The secret of what? Prayer is what? Secret prayer. He left the 3 and he went alone. Why did the church? My family prayers, handitika. Nema congregational prayers at night at the church. Nema group prayers at night as a group has enough. You need to be in a secret. You need to be in what? In a secret. Because the secret of prayer is what? Is a secret prayer. You want to say, he who does not pray alone does not pray at all. Asingandamati ega asatambonamati. Usafa wakatemba minamato yamunoita muri kumba maakurara, kana minamato yamunoita muri kuchechi, kana minamato yamunoita muri magroup. Inonzi prayer chaiyo. Maziwa, is secret prayer. Tevedzai upenyu hwaJesu mugondiudza kana pane 1 pamakaona chinzi akafugama nevadzidzi vake akanamata. Asati ndapawana. Never. Pano 1 poga paakavanamatira kwete paakanamata navo. Pana John chapter 17. Poga paakavanamatira his last prayer. Paakavanamatira apedza zvose. But upenyu hwake Christ never prayed with his disciples. He prayed alone. He prayed alone. Follow his life. He always prayed what? Alone. Why aiziva kuti secret of prayer is a secret prayer. Pray alone. Pray alone. When I approach your prayer, how do we approach prayer? Daniel chapter 9 verse 3 to 5. Ndakarinzira chiso changu kuna She Mwari, ndikamutsvaka nokunyengetera, nokuzvinyima zvokudya namasagana madota, ndikanyengetera kuna Jehovha Mwari wangu, ndikazvireurura zvivi. You see kutiko chirega zvako. Daniel achiaprocha Mwari akamuaprocha sei? Number 1, akamuaprocha nekureurura zvivi. Amazvibata. Saka Mwari haagoni kutinzwa tichine zvivi. Ani makateerera? Right? Saka now, if you want to confess your sins, God will not hear you. Ani makateerera? Saka confession yezvivi manje inofanirwa kuitwa uri wega. Ani mazvona? Ndio saka chiti magroup prayers hapana kunamata paya nemhaka nokuti haugoni kureurura zvivi zvako mucongregation. Izvo zvindiudzei nhasi angatiko munhu akwera achiita zvaanga achiita agouya panapa pamberi agotanga kuti baba ndoda kukutendai, mongoziva nhasi makwerero andaita, ndahopa kubasa, moti Mwari mozviziva, nhasi ndaita upombo pamberi pavanhu. Noti uchipedza ipapo uchisenjewa. Handiti vakomana vachitogara kuti mamowa munamato wake ataura ega. Saka you can never do that per congregation. You can never even do that
mufamily prayer. You can only confess your sins sezvazviri uri wega, because zviri zvinoda kureurugwa nezita. Kana waba taura kuti Mwari ndaba haikona kuita kutadzirai pakufamba napakutaura zvatinoita tichinamata kunoko ifeki dzose dzedzi. He who does not pray alone does not pray at all, because the secret of prayer is a secret what? Secret prayer. So you must first confess your sins. Ndio saka mchiti kana mukaverenga Nehemiah chapter 1 akaapproacha futi seizvozvi, akanamata akareurura zvivi zvake nezvivi zvaIsraeri ndokuzokumbira kuna Mwari. Ani maibata kai? So be alone. Matthew 6:6 Nehemiah chitomusiya ndatomutaura. Matthew chapter 6 verse 6 Jesu unoti kudini? Asi iwe kana uchinyengetera pinda muimba yako yomukati, kana kuzarira mukova wako, wovharira mukova wako, wonyengetera kuna baba vako vari kudenga. Ya baba vako vanoona pakavanda vachakuriwadha pachena. Mazviwa? Pinda pakavanda wodini? Wonamata uri pakavanda, then baba vako vari kudenga vanokuona pakavanda vachakupa mubayiro pachena. Mazviwa? We pray in secrets but the results are seen publicly. Munhu anonamata anongoonekwa kuti this is a man of prayer, anoonekwa nemaresults. Maresults ari public, handitika, but kwasimba kwatinoritora kwakadini? Kwakavanda. That is it. That is it. So the secret of prayer is the secret what? Secret prayer. Church inonzi prayer. Handiti prayer is the opening of the heart to God. Kuzarura mwoyo kunani? Kuna Mwari. Mapisarema 62 verse 8. Vimbai naye nguva dzose imwe vanhu. Dururai mwoyo yenyu pamberi pake. That's prayer. Dururai mwoyo yenyu pamberi pani? Pamberi pake. So haugoni kudurura mwoyo pavanhu. Handichokwadi kachi? Because the heart is the main matter in prayer. The heart is the main what? Matter in prayer. So prayer with the heart is the heart of prayer. Minamato inoitwa nemoyo ndo moyo wemunamato. Munamato une moyo. Moyo wacho munamato unoitwa nomoyo. Saka unofanirwa kudurura moyo wako pamberi pani? Pamberi paMwari. Hauzvigoni kuzviita izvi pavanhu. So you need time alone. Luke 9:18. Ndi Jesu wakati achinyengetera ari chinyi? Ari ega. Vadzidzi vake vakanga vanani? Vakanga vanaye. Mai werinya vadzidzi vakanga vainaye, but iye akanga achinyengetera ari chinyi? Ari ega. The secret of prayer is a secret prayer. Hapana issue. The secret of prayer is what? Secret prayer. Please spend time alone. Mazviwa? Please spend what? Time alone. Jesu anowanzoshanya kana munhu ari ega. Genesis 20:32 verse 24. Asi Jacobo akasara ari ega. Umwe murume akaita mutsimba naye kusvikira mutunga kuchitsuka. Ndi Jacob musi waakagwa nemutumwa. Handitika Bible inoti when Jacob was left what? Alone. Akatiko vakadzi nevana ngavaende, akatiko mombe dzake ngadziende, akati varanda ngavaende. Iye ndo basa ari chinyi? Ari one. When he was left alone, then God visited him. Vakaita mutsimba ndo paakatiko amindi kusvika mandiro pafadza. Ndo baro pafadzi. He was left what? Alone. Please be alone. So, but munoona kuti Jesu akanga asina zvivi zvekureurura. Asi akanga achinamata ari chinyi? Ari ega. Aizviitirei? 1 Peter 2 verse 21. Nokuti makadanirwa izvozvo. Kristu zvakakutambudzikira ivo akakusiyirai mufananidzo kuti mutevere makwara ake. So secret prayer Jesu akanga achisiya mufananidzo. Handitika ndosaka akanga achinamata ari chinyi? Ari ega. Saka secret prayer is the secret. Please be much in secret. Mazviwa? Then God will reward you publicly. Be much in what? In secret. Then God will reward you what? Publicly. Iwa zvinotaura Ellen White, Testimonies volume 2 page 578. Anoti iko in private prayer, all have the privilege of praying as long as they desire. The closet is the place to tell all their
private difficulties and trials and temptations. A common meeting to worship God is not the place to open the privacies of the heart. In secret you can pray as long as you what? As you wish. Anditika unogona kuvhura mwoyo wako kunani? Kuna Mwari. Wotaura zvese zvaunodini? Zvaunoda. Ikoko izvozvo hazvitendegwi congregation vanhu takaungana panapa. Wotanga kuti Mwari munondiziva. Mwari zvakakudai. Mwari pana mwana anodaroka. Yekuti ukamupa mukana wokunamata apa pavanhu. Anokuroverai kana 5 minutes achinamata. Izvo zvinokuudza kuti dziri dzogashasha yaidini? Ainamata yanga ichinamata shungu dzose dzingadai dzakapera mucloset. Nemakai all these 2 weeks ndisina mbotiko ngatinamatei takaungana. I knew the secret of prayer is a secret what? Secret prayer. So you must go alone and pray what? Alone. Ndosaka tichitiko hati tichanamata todzoka panapa totanga kuimba. No, because you must pray as long as you what? As you want. Ndosaka nditi ndai munonamata uri wega as long as you want. And usamirira munhu because hauziita chaita nguva yakadini. Ani mazviona? But vamwe tichirova prayer tichimhanya post mumwe wedu akatimirira pashi. Ndousiyiwa navamwe. Pray as long as you want in secret. Because the secret yeprayer is a secret prayer. Ani mazvibata kachi. Yeah. Ndo to makingdom yankiri atoda kuti my kingdom secrets atoda kutarira. Atatarira mangwanani. Anosaka Mwari ngavatibatsire, ngavatitere zvakanaka. Handei mumwe nemumwe tinonamata in secret as long as we want.